vachicheka nebaba vapinza banga iri neapo richibuda neuku. Saka ndiri kuona kuti semunhu anga asingasvikiki anga asingabatiki akashaya anomubatsira nekuti zvanga ari zvachona zvazvamupfeka zvachona zvasingatodi saka vanhu vaitya kusvika padhuze naye. Akaona kunge akanyanya kubhulidha zvakanyanyisa, asi chiri kunetsa ndechekuti zvoni iye anga akutora mweya wekuti zvoni inini takawanda panoti Brighton kuti musa, saka vamwe vadya musoro vamwe vakadya matumbu, inini ndanwa ropa, asi uyu mutorwa wandadya ndakuda wedzinza. Saka mapurisa vakazokwanisa kumubaya jekiseni rokumbomisa ropa chichiwa chefu vachizamawo kumubatsira nekumusunga kuti vakwanise kumutakura. Saka kumutakura pavakaita vakamutakura vachiti akunorapwa kuchipatara kabva kuchipatara kuzoenda novharirwa, saka vazongoona afa akadonha. Ini chandiri kuona vanhu vangataure zvavo vachiti satanism, chandiri kuona haisi satanism. Mwana uyu inhauye kutoti mweya watomupfeka, because nyange mapurisa chaivo aitotaura kuti hatisati taona zvakadai, because the moment yaakavauraya aicheka nyama dzimwe achidya. Saka paakavatema neweponi yaaishandisa akavatema musoro. Saka ndikufunga kuti nokuna pakutemwa musoro vane tsinga yakaita sei nemunzeve, akabva svika ndobva avararira, ndobva atanga kunwa ropa rieri. Achinwa kudaro vanhu vese vakabva vatya vakakanuka. Mapurisa akati, madha, zvinhu zvandiri kuona izvi inini hazana ndambozviona, mwana uyu haite here zvemadrugs. Ndikati inini ipapo ndinomupupurira, ndinomira naye. Mwana uyu anwe doro, apute fodya, haite sei. Dai kukunzi anonwa doro taitaura kuti pamwe imbanje kana kuti mutoriro, but hakuna mwana uyu kwaaienda. Pana amai vake ndopangaiva ari, pana baba vake ndopaanenge ari. Nesuwo zviri kutotinetsawo kuti mweya wacho mweya hwai wabata mumusha umu, nokuti kana iye nezvi tikutotya kuti baba ava vachararama sei, upenyu hwavo uchazovei, nekuti amai vanga vakabereka vana 2, mukomana nemusikana. Baba vaitarisirawo kuti ndo hama dzangu, saka so that kana zvadai so musha watovharika. Hapana, apa hanzvadzi yacho iri kutorwarawo zvahaka kune mwanasikana, izvo zvahapo. Saka handizivi kuti Mwari utibatsirewo nenzira. Ndingotiwo sekuru akabva kumusha nawo mandarweni. Saka amai vangu vanoyerawo ningi mbizi yana makamba. Saka nana sekuru vangu. Saka ndaenda pamba ndada kugadzira stofu musoro. Ndisvika pamba. Saka sekuru ndikaona kubata muzukuru uzogadzira stofu yangu. Nguva dzinodzi ndikasvika pamusha. Andikasvika muona mukomana anga akaakira akapfekera nomweya weutsvina chaiwo chaiwo ndimona yatambuya kumukomana chii kanzi ari kurwara kuti pane mamarwariro ekuti munhu kuchipatara anoakaenda kuchipatara mapirisi ndinawo mbuya zvimwe zvinhu zvinoda Mwari mukati. Kata alright, sekuru wako na uya chakutana kuti mboenda mboshandira. Anambopedza minutes. Ndikaenda pane store ndikati munhu apana mina zvakanaka. Ndasvika pamushawo. Ndataura namuyana ndakusvika kuti ndikazoenda kumba kwangu. Ndakasvika ndikati ndangopedza 10 minutes ikoko. Mukomana uyu akuchema kuwasha nomudzimai wako pambera kuti saka nguva achimhanya achifamba papangu aiwa ndati yana dzimai yangu kwakanaka here tikuona joteka ari kumhanya uku nomukadzi. Ndikati aiwa kumba kuenda usiya usina kumira zvakanaka. Ndikaenda 19 nevanhu vekiriniki neambulensi. Mukomana uyu anga nedhimoni, anga nepawa rakawandisa nokuti vanhu vatadza kumubata. Nemapurisa chaichaivo. Ndaenda namapurisa tikaenda naye nechipatara Trojan naye kupinda hospital.